Makadiko muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV panhepfenyuro inozikanwa nokuita makuwa. Aiwa kaisusu tine chipo chokuti kana tanzwa zvino tinomhanya tiri tega tobva tazishambadza kune vanhu vese kuenda kumativi mana enyika. Mune mwane basa rake zvikanzi izvo naPaul Mukwamba usanyare basa raunoita. Inini rangu Sylvester Tapfumane mukoma Sly simbi yebasa ndere makuwa rokuti zvandei ndanzwa ndo yandokuudzai zvandei ndanzwa ndo paridzira kwamuri mese. Nasi uno ndauya nenyaya yatiri kupinda naye mudare ratete gurundudzo tiri kuno kuzengeza 5 padare ravo rakavandudzwa raidzva wifi iripo uyo zvekare pane gazebo yekuti vazukuru vane vakagara vachimirira kupinda 10 yavo kana ichinge yaita sei iye zvinezvi pakavakwa zvakanaka. Nasi uno chadenga ngavari kuda kuti kanganisa ndanga ndiri kutaura kuti tiri pano padare ratate gurundudzo rakavandudzwa sekuona kwamuri kuita kunze uku kwakapendwa zvakanaka mukati mane gazebo wifi iripo makamirira kupinda mudare munenge muchisefa zvenyu pa YouTube muchiona zvinhu zviri kuitika pa Sly Media TV kana kuona mamwe mavhidhiyo avakaita ivo segurundudzo nevamwe vanasekuru vatinobata navo pano pa Sly Media TV. Uyewo zvekare chandinoda kungoti ndingokuzivisai nhasi ndechekuti kana mauya kwatate gurundudzo mune makagara mushedhi mugazebo muchipinda 1 by 1 muri makavharirwa musiri pazuva zvakanaka izvo zvikuratidza kuti chido chavo ndechekuti vanhu vagone kusvika kudare kuzvinhu zvese zvakamira zvakanaka. Nasi uno nyaya yandauya nayo kunoko kwatate gurundudzo inyaya inosuwisa yemukadzi akauya kwatiri kuSly Media TV achitaura kuti ane dambudziko rekuti iye pane zviri kuitika mukati muupenyu hwake. 1 akatizwa nemurume apo aine matwins. Murume chaakatiza ndechekuti ari kuitwa barika nezvikwambo nekuti mukadzi uyu haachatonzwa kuda murume wake nemurume wake haanzwe kuda mukadzi wake nekuda kwezvikwambo zviri kuitika pakati pake. Ane hope dzaanorota, ane zvaanosangana nazvo usiku zvasitiri kuti hatisi kuzvitaura tisati tapinda mudare ratate gurundudzo, asi tapinda imomo toda kuzoona kuti segurundudzo vanonhonga tsono here yezviri kuitika muupenyu hwake. Inini akandiudza briefly asi sekuru hapana chavari kuziva. Regai tipinde mudare ratate gurundudzo nemudzimai uyu tinzwe kuti tateguru vanomutaura kuti chii chakonzera kuti musoro uteme. Tinotenda, regai tipinde mudare.
Munoita muzukuru kana mapinda mudare munoombera mati makadii tateguru muchikwazisa tateguru makadiko tateguru aiwa ndiri utano mupere kwakadini kunhumba wabva kucheni hako ndinokana kunhumba kuri kutsende nhai mukaranga waringei kudare rangu kuno nhai mukanya nomunza zaanoreva zvekutoshamisikawo saka akarevedza maguno pauri kuti aita dambudziko kuti anorevedza kuti kunhumba kutsvene asi ndiri kuringidza ndichiona achibva nedivi rekumabundiri zuva uko kumandau manyika hongu matateguru ndikoko saka iwo ngabva ikoko wouya panhumba uona mukanya wotaiwa ndaita dambudziko paida wanguya uzomuringa wenda wandiringa kwete kuti hauna dambudziko ndinaro tateguru mukanya tateguru shirage dzavo chinzwa ndichirevedza nhaurwa pandai matare enyaya dzake tinotenda uperi akangoridzawo huhwi kwatiri achiti ane zvinonetsa mukati shiregedza ini nditaure izvo tinotenda iwe uchatarisa kuti ndizvo here hazvisi here tinotenda tateguru iye aripo tinotenda mukaranga uyu ane jambwa rakateketerwa paari risingade kuti afe akaita chiro chinonzi musha mukaranga uyu muchindo wako ari kupiwe murume wako ari kupi akaenda sandizore zvandiri kureva machinda roro ramukurevedza tateguru asi jambwa iroru kunyange machinda panganzi pangaita vananyamungunira mbobobo mukaranga uyu zvapfurikidza mukaranga akateketererwa mhepo yechikwambo pari kuti chikwambo ichocho ndo chinopota chichimuita mukaranga muda zvandorevedza ndokupanzwa tateguru asi dambudziko raakuchiitika machinda tateguru iwe kana wakarara rukopetsuro rwako unoona kutuya machinda achiita bonde newe achikutofidza hongu tateguru asi kachitarisa kakuti uchiona kuti pava kuchiita mhepo yakaipa machinda nakuti pava kuteketererwa zvipukanana zvemusango zvinochikaira zviri kushandiswa nehuroyi kuuya zvichiita bonyoponyo newe sandiro here hongu tateguru machinda tateguru vari kubvuma hanzi pane zvipuka zvemusango zvipukanana zvinouya zvichiita bonde nemi chokwadi here hongu ndoda kuidaidza mhepo yechikwambo nokunzwa machinda unzwika tateguru ndarende renyu tateguru imi munoziva zvinosunungura mueredzi chaidaidza mhepo iyoyo
Unondorevedzwa. Unochiziva here mukaranga kuti mhepo iyoyo inotombouya pauri? Hongu. Pane here akambokuudza kana umwe chete kuti une nguri yawakambopunzika kana kutaura zvimwe zvinotaurwa nemhepo kumashure? Zvino izvozvo ndo zvanhu zviripo pauri. Saka zvino iwe uri mumwe chete, hakuna weropa raMwari peno. Kana mhepo iyoyo ikanga yauya inodaridzana nani? Ndiani mumwe ropa rako angagone kunge aripo pandare? Asi nhapati Machinda yemushonga uri kumushandisa uiteketerwa pari chipenyu, ndiri kuringidza rukamba. Kamba ndinotaura ndateguru. Kamba. Hongu. Wakambosangana nerukope here? Hongu. Wakasangana nechitaura rukope rwako rwese? Ndandakarara kwakauya kamba ndirikurota kamba 2 paita doko nehombe. Saka dzakabva dzauya kamba idzi dzakauya nemunhu wemurume kanzi ona ndauya nevana matwins. Kati matwins vhurei tione kwakona dziri kamba. Saka kamba idzi dzakabva dzachinja kuita wana, vazakutanga kuchema mumba mese. Saka ndakapepuka ndoti mbo muno ndaitonzwa ruzha ndamuka kudaro ndotsvaga kuti kamba idzi dziri kuchema dziripi, ndakadzishaya. Ungawane nai Machinda angaone kamba kana kuona zvemushonga iyo iri mishonga? Haungazvioni, asi wakatozvinzwa zvichiitika. Ari kurevedza ega. Chokwadi ndikuzvidzwawo kana nenyaya tateguru kuti ari kurevedza, ari kutendera nezvamataura kuti ndiri kuona kamba muupenyu hwako ataura ega. Azadzisa kutenderana neni kuti ichokwadi. Pfuurai mberi tateguru. Kamba iyoyo inoda kuzonoparadzwa musha mukuru. Mhepo dzezvikwambo dzinogadzirwa. Asi chii chiri kuitika nekuti ndiri kuona dambudziko iri harina kutanga zvino uno, asi vedzinza rekwako vari kuita sevari kukufuratira pamatambudziko akadai. Chii nai Mupini? Ihemeni Ichokwadi. nekuti ndakabarwa ndiri 1 vandoti baba vacho ndiwo baba vangu chaivo vanopota vachinditi hawasi baba vangu. Vanotombondiratidza ndakakura kwana sekuru, vondiratidza makuwa yonzi ava ndo baba vako, vopedza vochinja vonzi havasi ndini baba vako. Saka handichanzwisisi zvose zvandosangana nazvo havachitendi. Machinda mukunda kutaura Mupere ndamubvunza nekuti dare iri ari kuriita ari rimwe chete, asi dambudziko kai? Harisi dambudziko dukwani. Mupere uyu akateketererwa mhepo nekuti haafanire kufa akaita nhumba, haafanire kufa akaita nhumba kuita musha. Anofanira kupota achitofidziwa kwenziwa nemishonga iyi. Fanira kupota achirarwa nezvikwambo asingaone murume mupenyu. Ndizvo izvo zvekutaurwa natateguru. Amen. Mbotaurai nekutsinyira sezvamamboita pakamba paya. Chii chiri kuitika muupenyu hwenyu imimi mazuva ese kumba kwenyu? Muupenyu hwangu inini ndinotanjira nemunhu wemurume. Andouya everyday, dzimwe nguva ndotorwisana naye, kutorovana naye, asi handimukundi. Anodzamara atorara neni ndotopatika shuwa ndatora nemunhu. Asi kachitarisa uchiona zviri kuitika izvozvo zviri kukupa hosha yedumbu. Unoona rutumbu rwako rwuri kufutwa. Amen. Ukundo andikurevedza. Amen. Uri mimba mutekwe, une nhumbu here? Akwete. Uro. Asi uri kurunzwa dumbu rako kuti riri kufufuma. Richipota richidzimba richirwadza zvakapfurikidza pazasi perukuva. Ahonga. Ari kutenderana nemi tateguru, nemo. Saka ndozvivirwa natateguru kuti paanorota achirara nemunhurume, kana munhurume iye akaenda anomusira hosha uyu,
hosha iyoyo ndo yakukonzeresa kuti dumbu raakufufuma apota achirwadziwa zvaari kuita achinzwa pasi peguru pachirwadza. Saka hosha dzedu dzasiwa neukwambo dzese idzodzo. Uri kumukanganisa chero nguva yake majirika mwedzi. Umwe ngura anotomufunga kuti azvitakura zvisiri izvo. Umwe ngura anotopfurikidza mazuva zvomukanganisa kuti chii chiri kuitika pandiri. Zvinopa kuti mazamo ake anenguri anodzimba mupero achinyeredza mberi kwawo. Sandiro here mukaranga. Ndiroro tateguru. Ukazomatarisa paanoita izvozvo, umatarise unomaona achibuda mvura. Uzvitarise izvozvo. Makambozvitazvo? Anoita sei? Ndobuda zvimvura. Akatomboaringidza tateguru. Akaona zvamuri kutaura izvo kuti anobuda mvura. Ichokwadi tateguru. Ava tateguru munovaziva here? Makamboonana navo here? Akwete. Makambovafonerana navo here mukataura navo nyaya iyi? Akwete. Tinotenda. Asi zibambo rako ngarisiye jandikuneka. Ndimomo tateguru. Baba wako anofanira kusiya musikanzwa tamupfurukutu. Nyamutamba nemomba anobayiwa. Muramba unopeta uchakanyorova. Ngaarerutse mwoyo wake. Undiudza. Baba vako ngavarerutse mwoyo wavo. Vabatane newe pakugadzisa matambudziko aya. Unonzwa zvandoreva? Kwete kuti kana iwe uchinge warevedza kuti wasangana nematambudziko wakutakudzwa mutoro mukuru. Ko zvino kana iwe usiri mbwere yemumusha vakagachirireiko kuti uri mbwere yemumusha? Handitoziva, watodi uzvinzwa zvekutofamba. Wakatozvinzwa kuti wataura kuti haya baba ndozvandosangana nazvo. Uri padhuze newandikurova. Handidi uzvinzwa, handifambi ndoenda kuchechi. Nokunzwa muchinda? Hanzi vanoti ndiri wechipfugamo. Handingaende kumatare. Kutora mwana wavo vachienda naye kuzvipfugamo kwacho ikoko kuti vabatsirike dambudziko rake. Mubvunzo wakanaka iwoyo. Muramba machinda unopeta uchakanyorova. Ndimomo tateguru. Ega kana zvipfugamo zviriko kandoracho karaunoreredza kana ini newe. Ndimomo. Kuti kunongotora mbwere yako kana yekuzvipfugamo kaikoko. Zvorambirawo kupi? Ikoko. Asi waratidza pako peubaba kuti mwana wangu ndikuda kumira naye. Chokwadi. Sandiro iri. Ndiro. Kwadi unosarudza nzira. Chokwadi ndizvozvo. Akamboenda here newe kune rezvipfugamo? Akwete. Saka ndere chipfugamo ripi raanenge achichikaira raasingasumiriwe iwe semupwere wacho kuti ugare zvakanaka? Zvinenge zvazvo. Kuti kana zvakajeka sei singabvume kutekaira nemupwere wake. Zvino harina mhaka mwanangu. Harina mhaka. Rumbudzi kubarira pavanhu dzinotandirwe imbwa. Ndiroro tateguru. Zibambo rako ngarisiye njaringo dzakaipa. Ngarisiye unhapati. Unoda zvandorevedza? Ndimomo tateguru. Kana ndaa kutangana nematare ndaa kugadzira mupwero. Handikusiye wakadaro mwanangu. Unoda zvandoreva? Ndichakugadzirira nhaurwa dzako idzodzo. Ndodzipedza. Nhaurwa idzodzo zibambo rako kana iro richitaiwa handina mapadza kana ndikasunga mapadza nepfuma kwauri kuti zvisawane unoshaya unosvira munhu. Ndichakunadzurudzira dare rako pasina muripo waucharipira. Kubatsira. Unaona dhora rako unobhadhara pakubatsirwa kwacho tateguru. Zvireranherera. Nekuti vapenyu vanenge vachisunga pfuma tida kuona tikasunga mari anozona kubatsirwa sei kwaanoda kufamba achienda. Chokwadi tinogamuchira. Kamba. Unonzwa muchinda? Ateguru. Kamba iyi. Ndiri kuida. Handinenge ndiripo teguru. Kamba machinda handisiye kamba. Kamba handisiye. Ngaibatwe kamba iyi. Apupura ega kuti anoirota. Anosangana nayo kumakopi. Handitaka yakaisirwe.
ameno kuti akauya kaka handiti akauya muchinda akauya akarevedza kuti ndauya negwere zvake akarota munhu achiuya achiti ndauya nevana asi dziri kamba. Uyu paakazovhurirwa achiona kuti kamba dzekusanduka kuita vana, saka chimiro chevana chakazovapo, asi nyaya iripo ndekuti chinhu chikamba. Saka ndokamba dzotaura natateguru kuti kamba idzodzo ndodzida. Ndodziri kumuita saka kamba iyoyo iri kumutofidza. Saka paanoyamwa nyadzo dzake ndopari kuzogamusha. Nogona kuzopedzesera anzi aita gomarara reparusamu. Pesera aita breast cancer. Nezvehuro izvo zviriko zvinodaro. Nonzwa Machinda ari rake mukaranga mukanya ndicharinga nhadzurudza pasina miripo yaacharipira. Ndichamupa mitombo yangu nemarapiro angu andichamuita, ndichamupumha nemapumhero angu andichamuita, ndichamupa mitombo yekundinyane yekudashanga, mitombo yekudya neyekunwa. Asi chandisingasiye mumusha mukamba panhumba pake mumba mange manozodoma. Aiwa tinoenda tese tateguru ndinokuteerai. Kamba inouya mumba mako maunorara chikuita mukadzi. Ndinotaura netateguru kuti iyoyo ndoida. Pamwe uri kuida? Kwete. Pamwe munenge majairana. Aiwa kwete kuti dai kutotambudzika. Zvino matunhu ako awa abva iwayo. Unokwanisa kundisvitsa ikoko. Unokwanisa kusimudza tateguru. Papo ndo pachangoremera. Kwabvisa pano kuenda nawo kumusha kwako kumanika. Ndo pachamuremera ipapa Machinda. Waisira peturu tateguru mota kuti tateguru handei kumusha kwangu. Ipapo tateguru handina chinhu, ngori munhu urungofambawo nenyika, handitozivi kutoti zvinogumepi, kutoya kuno kutobatsirwawo nevamwe nekutopawo $10 ebhasi. Ndatambudzika, handina kana nechunhu. Ndine vana 2 matwins, handina kana nechunhu. Ngoriwo munhu handina chandinacho kuti ndisvike pano kudaiwo ndatobatsirwawo nevamwe vaita tsiye nyoro vandipandirawo mapadza ekuti ugonewo kukwira chigorogoro. Ndine vapwere mapacha, handigere ndikutambura ndinawo. Saka uri kurevedza kuti kudii? Saka ari kurevedzei? Ari kuti rukamba torusiya zvedu zviriko mukanyi? Ari kurambira neMachinda rake? Kwete zvatateguru. Ichitaura ipapa makatarisa apa paTV apa kuti kana kuna ari kunzouku anokwanisa kunditsvagirawo mari yekuti ndigoisa peturu mota yasekuru kuenda nekudzoka kumusha, nganditsvagirewo kana 300 kana 400 yekuti isire sekuru peturu. Vanondibatsira ndibvisirwe kamba iri kundiita mukadzi. Itai chikumbiro, tinowana anokupai hazvinyai kuti mihama yenyu kana haisi hama yenyu. Iyesi tese tiri munhu hatisi hama dzenyu. Zvinoona kuti Mwari watovhura mukana wekuti vasiri hama dzenyu vakubatsirei kuti mugosumudza tateguru, kwete muripo asi mari yemafuta chete ndo yavari kuda yekuti vanosvika kumanika rendo. Taurai zvenyu ipapa. Vanhu ndirobatsirawo do mari yekusumudza tateguru kana 300 yekuti waise tise peturu tiende kumba, vanobvisawo kamba. Kamba iri kuita iro ndiita mukadzi everyday. Ndechikumbiro vanhu vaMwari. Mune nhamba dzerunhare? Hongu. Taurai nhamba dzacho naidzodzo zvekare. Nhamba dzangu 078 230 8875. Panobuda zita rekuti chini? Rutendo Parafini. Riri paiko keshi here? Unoti vamwe vanozoisa mari zvakasiyana siyana. Hongu, riri paiko keshi. Ndingada kuvhunza futi kuti mune chitupa here? Vamwe vangazoda kukutumirai mari kuri kunze kwenyika isvikire mumaoko menyu, asi haikona zoti kana yauya moidya. Kwete chitupa handina, ndine bhedhi. Mune bhedhi? Makambonotora mari here kana kuti muchishandisa bhedhi iroro? Aiwa, pakanaka. Tinotenda tateguru. Tanga tati tipemhe kuruzhinji rweZimbabwe. Mune vamwe vana venyu makabatsirawo vari kunzouko.
vanoti aiwa tateguru ini vakandibatsira pachena asi ndakushandawo ndaane mari ndega indibatsirewo munhu apinda mudare ratateguru Ndudzi. Saka maona ndaita musikanzwa kurevedzawo mhuri yeZimbabwe. Aiwa hazvina makadare mukomberano asi kunyange akashayisisa monza machinda tateguru kana ashayisisa muperi handitadze kunotsika unzika tateguru Tinotenda tateguru, iye tinotenda. machinda munoisa zvigorogoro kuzochikaira neni kumusha kweukwiro kunzika tateguru kana ndasvika pauti ndakuda kuenda ikoko harina mhaka iroko unodzora ndoreva mukanya Tiri kubanzwa tateguru. bwera haingafi kana ndati ndoibatsira pasina muripo kurevedza kudine panenge pachiremera tinokuita mukomberanwa Chichowani. kusvika mbwere yayambuka Tinotenda tateguru, aiwa tiripo nesuwo patinenge tawana pashoma ipapo tinenge tichitutsirawo. Tinotenda. dunhu rako raunobva chairorevedza nobva nechepapi cheko ndobva Mamutare musha kwaGomba Komba Mamutare imomo. ndokumanyika ndokumanyika Ikoko, ndikoko tateguru mamisha ikoko ndoko kwanobva Ndo matunhu kauya wakurutsa ropa. Haranga uya wamakabatsira ndikoko. Zviri kudhonzana ikoko. aiwa harina mhaka Eh, dare rako ndichariita aiwa tinotenda. harina mhaka mukanya Ndatenda tateguru. ndichamurapa mupero uchamuona imwe nguri Eh, paucharevedzana naye anenge apfurwa nemi aiwa tinotenda tiri kumusiya mumaoko menyu tateguru. saka zvauchaita mukaranga mitombo yangu yekushamba neyekupfungaidza unoitira pano unoda ndorevedza Mungu tateguru. ndokupa mutombo rupanzo unofanira kunobvisa tsvina dzese dziri mauri mumba pandozokupa mutombo wekunopfungaidzira kumumba kwako ndenda kupa mutombo wekunoisa mubota waakuchimiririra kuti ndiuye kumusha kwako ikoko unoda zvandoreva Mungu tateguru. kana ndaakuuya kumusha kwako kana ndouya kumusha kwako unonzwa machinda tateguru kana ndouya kumusha kwako zuva randicharevedza kumachinda angu kuti ndaakuda kuchikaira machinda achazokuudza zuva iroro haringarevedzi machinda pane rezvivhitivhiti zvako iwe muchinda ndiro ko paida anenge achiitawo izvo zvaanozoringidza Matara apera zvedu takutovhara. Tateguru, musati mavhara dare renyu ramabatsira mwanasikana uyo abva kumanika rendi kumabude zuva uko. Kune vazukuru vanofungidzira kuti tinoita varwere vekugadzira. Imimi isusu nesu vezvivhitivhiti vanouya kwamuri vasingarwari tonyepera kuti vari kurwara. Hamheno kuti munozvionawo sei ndimuri mumhepo imomo kuti zviri kunetsa nyaya iyoyo uye varikowo zvekare vanozviita izvozvo zvekunyepera munhu kuti ari kuroya iye asingaroyi asi zviri zvekungotaurirana. hai muchinda nai neuriri panditimi ndimi matapi wemakuhwa tisu chaivo chaivo. ndimi makatotirevedzeka kuti zviri kuhere kana kuti hazviko chandoda kungoreva ndechekuti chandisingazivi ndechekuti iwewe ndiwe wega wauya nemunhu ndozvandorevedza ndiwe wega wauya nemukweru ukauya naye iwe hauna kundirevedzera dambudziko rake ndarevedza ndega zvandiri kuda kugadzira nezvandiri kuda kurapa pari Iye haana kutaurawo angoya akagara muno akanyarara. saka iwe ndo unenge uchizviziva kuti dare iri uyezve mupero yane kwabva varipo vari kuzwa dambudziko rani rake Kumusha kwave kwaanogara ikoko. mupere uyu nai machinda kana auya kuzopotera kwandiri kuti aiwa tateguru ko anotyei kubudikira pachena Haafani kutya kana zvaafambira zviri zvechokwadi zvichizikanwa nenharaunda yekwaabva. ko zvino ndo matara aiwa dzirikowo dzimwewo nhondera matsime dziriko kunze vanogadzira mitambo iyoyo voiita mitambo kana vaita mitambo mbwerewo dzinoona dzotaiwa
ibasa. Asi zviro izvozvo machinda hazvina kwazvinoenda, hazvina kwazvinosvika, nekuti unozongoona kuwanda kwematambudziko kuvapwere. Dambudziko rinoda kuti kana mbwere yauya mudare, kana ndati ndaakugadzira dare, iyo yega inofanira kurevedza kuti aiwa tateguru ndabatsirika. Zvino kana ikarevedza kuti yabatsirika iwa ari mabhodo ayo ichizvinyepera, kwini ndingave nemhaka yenazvo. Asi kandodaka kuti mbwere kairevedze tateguru pasara ichi, ini ndichipanda mutombo yangu ndichirapa kusvika mupwere adini agwinya. Asi kana nguva yamusika ari musika atiwa aiwa nguva yake yekuti ubve panyika, aiwa hapana asingainde nguva inenge yava yamusika. Asi kana dziri nguva dzevapenyu nehuroyi nezvikwambo, haiwa idzodzo ndinorwa. Vanotetera vari mumatunhu enyu echitungwiza iwana ndizvo zvatinotovhunzawo kuti zvinovana vana tateguru seke zvichiitwa munharaunda yavari, vanhu vachibiridzirwa mari, zvinorevei vachiti taenda kunorapwa asi vaenda kunotorerwa mari, vanhu vachitaura nezita rechipfugamo sekunge kuna Mwari chaiye ari kunamata. Hameno tateguru ndimuri mumatunhu ano, zvichaitwa sei? Machinda, ini ndinopanda repasi chigare revezvipfugamo takagara ndarirevedza neimwe nguri kuti aiwa rezvipfugamo rimwe ravanopanda maminimini mashiripiti. Ndogara ndakareva kuti munhu unochikaira anopinda murubhodhera kana kufa achimuka, zvakagara zviripo kai sandiro remachinda. Ko zvino maminimini wayo kana akuitika minimini harirape, minimini hariporesi. Unzwa zvandorevedza, minimini harirape, minimini rinofadza meso. Saka izwe pasi chigare tinotaiwa, tinorapa nemutombo, vatinorapa vachigwinya, ndo matare epasi chigare. Kufa kwemunhu achimuka achiita maminimini kana kupinda mubhodhoro achibuda ndokuti vanhu tateguru hazvina zvinobatsira, hazvirape murwere izvozvo. Zvakangoringana nekuti ndosimuka pano ndotaiwa akunhumba kwako kune chikwambo, indosvika ndobvisa chikwambo, munhu osara achifa. Pane chandaita ira, asi mapadza adini zvawo aenda. Mariona dare, kana unodzoka mangwana, kana mbwere yoda kunodzoka kuti ko hapana kuchikaira zvakanaka, makuti aiwa ndokubaya ndokuparadza nemitombo. Kana mbwere yada kudzoka kuti iringane neni tauya kuzokona itateguru, ko ndingaiuyeka totandara kane mbwere yangu kandichibvunza mutonhoro ichindirevedza tateguru pasara ndepapa, pasara ndepapa, haisi mhaka kai sandiro here. Ndaangona vanhu vachivharwa kumeso vasingabude mazviso pazvivhitivhiti apa. Zvino kuziva kuti ko vahwandireiko ivauya kutsvaga zambuko. inini dzangu mbwere dzaunouya nadzo muchinda kwadzinobva tunozikana sandiro here. Iwe kwaunenge wadziwana handi unokuziva, unenge wavapanda murukova here vachiita zvitambapwere, kana kuti unenge watovawana vari mumatambudziko avo kumatunhu avo. Ndo vanotoridza uhwe, isi hatifambe tichikokorodza vanhu kuti uyai kuno tine vanorapa. Aiwa, ivo vega ndo vanoona mabasa amune muchiita vanhu muno mudare, vobva vati neniwo kuno vedu wee ndiri murombo zvangu asi ndiri kurwadziwa, ndiyambutseiwo. Ndo mawira atinozoita iwayo. Saka ndo zvandati ndirevedze kuti kana newewo wakuziva, unoziva matunhu ese, vana sekuru vese unovaziva, vezvipfugama vese unovadini, unovaziva. Kana wawana mbwere dzinotambudzika, dziendese kumatare aunoziva kuti iri dare iri. Hosha ingarambewo zvayo nekuti mhepo dzikarambana, midzimu nemadzinza zvikarambana, hosha inogona kutadza kudini kupera. Izvozvowo zviriko, handi unonzwa zvandorevedza, izvozvowo zviriko. Hazvirevedze kuti mitombo yese inobvuma yese. Pano mwana anogona kutorambwa nemitombo iyoyo, asi zuro mitombo yakabatsira mumwe. Unonzwa zvandorevedza, asi we chaunochitarira unotarisa kuti kwewo mutombo watateguru ndaenda kuna tateguru ndidzo nembwere 10, hapana kana neimwe chete iri kurevedzawo kuti yapfurwa nemhepo. Unonzwa matare,
ndozvaunoona nazvo nekuti iwe haungandizive kuti ndinopanda ndiro here kana kuti sandiro. Unotevera mbwere dzako dzaunenge waya nadzo mumatare, ndo dzinokuudza idzodzo kuti uku ndiko here kana kuti sandiko. Unda zvandorevedza. Ndosaka uchiona kana mbwere ikauya mudare mangu muno handibvunze kuti wakambobva kudare riri kurangana kana rangana, handibvunze izvo. Ko ndoibvunzirei? Ndoibvunzirei? Abatawo pake. Asi kwadzinorowa matumbu ndokwadzinodini? Mazina mapadza zvinoindoti kudini wona machinda. Zvinokuti ndivasiye idzo dziri mbwere dzangu hazvichaita. Zvinhu zviriko izvozvo zvinoaiwa harina mhaka. Tinotenda rambai muchidaro, rambai muchibatsira mhuri. Imi ndimi munogara muchitaura kuti upa kuturika. Aiwa maturika zvekare pane uyu murandakadzi wekumabvazuva. Inini muchinda dare rangu kumbwere dzangu. Ndinoti murombo munhu. Unda zvandorevedza. Handisati ndaita mbwere handotidzokera kunhumba kwako. Ndisina kukupawo kana hwire dzemudare rangu kuti uzive kuti wabva nemudare ratateguru. Handiite izvozvo. Unda zvandorevedza. Enda unopanda mapadza. Ndikakurevedzera ndakurevedza tateguru ndinepandakapfumbata pakadai. Towirirana ka. Sandire nemachinda. Handingakusiyika uchifa wambobva mudare rangu rino. Zvino handipande iroro. Chandinoda nechandinoda ndechekuti mbwere dziyambuke, mbwere dzigwinye. Mukataiwa tateguru mapadza. Matunhu ano machinda haana masango ekupanda mitombo iyi. Munonzwa muchinda? Matunhu ano haana mamwe ekupanda mitombo. Zvinondotaiwa vakavapwere kundende matondo unokupandirai mitombo. Munoisawo zvanza kamuchinda. Ndikapedzawo mitombo iyi yese iyi pasina imimiwo munenge makapfumbatidza. Motaiwa nditateguru. Ko kukazouya mbwere dzakaita sedzidzi panenge pasina mitombo. Ndo matarangu iwo. Aiwa zvakanaka muchindari. Mazvionera kamega tateguru vachipanda dare remukadzi uyo ane matwins anga achitawo chikumbiro kwamuri kuti dai manga mandinzwirawo tsitsi. Mukadzi akatizwa nemurume uyu nekuda kwenyaya ndakachitaura tichiri kutanga. Asi tateguru vataura nemo iye achingotendera kuti ichokwadi ndinoitwa mudzimai nekamba. Ende kamba idzi padzakauya ndakaita dzekurota ndichiuta ndichipohwa ari matwins. Ndo zuva raakasiyirwa murume wechikwambo anomuyamwa kamba dziya dzinomuyamwa minyatso yake ichibuda mvura uku dzichimuita mukadzi zuva nezuva. Varume unotonatsoona kuti tiri panguva yakaoma nekuti barika ratinoziva isusu ibarika remurume anoita vakadzi vaviri kana vashanu. Asi iye zvinezvi zvazara mukati menyika yeZimbabwe ndezvekuti munhu wechikadzi ari kunge ari pabarika remurume wake wepanyama nemurume wepamweya anonzi maspiritual husband. Ndo zvazviri kuitika mukati meupenyu. Asi tateguru vati kunyange asina mari yaainayo, ini tateguru ndudzo ndichamubatsira pachena uye kusvika ndanotora kamba iyoyo iri kumusha. Ndo zvinoita tateguru ndudzo. Kana muchinge mauya imimi kune vaya vanoti aiwa vanoita zvemabhidhiri, imimi huyai nedambudziko renyu ikoko moya naro moti handei kwasekuru kuya toya topinda tese moskozvionera mega kuti sekuru ndudzo vanoita here zvemabhidhiri. Tobva tauya panapa pa 16167 Rockville Zengeza 5 ndo pane dare ratateguru ndudzo. Matabuda iye zvinezvi mune mukadzi aita chikumbiro. Muri yeZimbabwe chandinongotaura ndechekuti rambai muchisubscribe paSly Media TV nekufollowa paFacebook page pedu tiko kuramba tichikuunziraiwoka maprograms akasiyana-siyana pano paSly Media TV. Ndichionekera Kundai Chitate ari pakamera, editor wedu ndiri kutiwo zvekare musare zvakanaka, Mwari akuitirewo zvakanaka. Zita ndonzi Sylvester Tafumanai kana kuti simbi yebasa. Musare zvakanaka mazvita.